it is given that the sine of y is equal to 5/13 and that y is an acute angle. Find as a common fraction part A the cos of 180 degrees minus y degrees and B the tan of y degrees. Yeah, that is the question I want you to do. Saka itai question hiyo, then monitumira kwa WhatsApp, then we review it. Ndati munaita question hiyo yandaverenga iyo, motora picture ne phone motumira kwa WhatsApp, then inini nichaivhura kwa WhatsApp picture racho ndorisa pa screen ipapa, then tovatadi toita tese ndichiongorora like method mashandisa. Alright, saka iyo ndo question yedu. Taudzwa kuti it is given that the sine of y is equal to 5/18. Ndokubva zvanzi and that y is an acute angle. What is an acute angle? Okay, yamadescriber iyi kuti it's greater than 90 degrees asiri less than 180 degrees ndiyo inonzi obtuse angle. Saka acute angle yamadescriber muchiti an angle greater than 90 but less than 180 i-obtuse angle. Acute angle tikutaura an angle which is simply less than 90 degrees. Mapabata. Saka parikunzi y is an acute angle, vari kuzama kutiudza kuti we can apply trig ratios, because remember kana chitaura pamusoro pematrig ratios kutaura pamusoro pechi chashotawo. Remember maconditions atakapa kuti in order for us to be able to apply matrig ratios we need a right angled triangle. Remember that and saka I want to justify the fact yekuti panapa pavataura kuti y is an acute angle vari kutiudza kuti we can use matrig ratios. Tikaisa a 90 degree angle panapa like this, in way it's 90 degrees. The sum of interior angles of a triangle and tinoziva kuti i180 degrees. And can you see kuti azviite kuti tive netriangle ine ma 90 degrees maviri kana kuti ine 90 degrees then yobva yaita imwe angle iri pamusoro pe90 degrees, because 90 degrees plus 90 degrees it's 180, of which triangle inofanirwa kuva nechi 3 interior angles. Saka tikwanisi kuva neangle iri 90 degrees and above pama angles aya ari 2 anaya, and tiri tese pa this pointer. And so because of that zvoreva kuti angle ino ish neangle iyi dzofanirwa kuva chi less than 90 degrees, kureva kuti dzofanirwa kuva acute. You see? Saka pavataura kuti y is an acute angle vari kutipoinda kuti we can apply this. Mapaona? Alright. Saka zvatakuda kuita panapa ndezvekuti since taona kuti we can apply matrig ratios, takuda kukota chashotawo. Munoshandisa chashotawo here kana munoshandisa SOHCAHTOA? Because kune vanoshandisa SOHCAHTOA iyi yakadai so munoshandisa chimi chashotawo, that's okay. Saka from chashotawo sin theta iri equal to chi? Sin theta iri equal to chi? Opposite, show opposite over hypotenuse like this. Mazvona? O ndo inoenda pamusoro, opposite over hypotenuse inoenda pazasi. Mapabata? Okay. Saka before we go anywhere, saka ndati kana tanyora isusu kuti sin theta is equal to opposite over hypotenuse, tinofanirwa kuisa chi? Right angled triangle. Saka question yedu iyi, as you can see, kana mama makatarisa question, it's from June 2020, paper 1 ZIMSEC. Havana kuda kutiudza directly kuti pane right angled triangle, vakangoti y is an acute angle. So that was a wise way of hiding kuti actually tikudila nechi ne right angled triangle.
Saka let us say kuti inoyi ndiyo theta inoyi. Opposite yeyi inge iri chi? Iyi ndo opposite kai ishi. Tiritesera inoyi iri chi? Hypotenuse. But taudzwa isusu kuti the sine of y is equal to 5/13. Izvi zviri kureva kuti opposite inge iri equal to chi? To 5. Hypotenuse iri equal to chi? To 13. Mapaona? Okay. Saka manje tiri pano takuda kuanswer A. But before we answer A, we should remember patakaita matrig ratios ayaya. Let me remind you, where we said we have theta iri obtuse angle greater than 90 less than 180 degrees, kureva kuti inenge iri obtuse angle. Takati, if you remember, the sine of theta is equal to the sine of 180 degrees minus theta. Tikati minus cos theta is equal to the cos of 180 degrees minus theta. Tikati minus tan theta is equal to the tan of 180 degrees minus theta. Do you remember this? Alright, saka apa aya ndo achadi ndo acha apply yawa. Ano apply say panapa pa A panzi titsvage the cos of 180 degrees minus y degrees. Anditi kureva kuti we have to take minus cos of theta is equal to the cos of 180 degrees minus theta. Anditi tiritesera tangotora iyi from what we already know. Then manje, can you see kuti tikadivide panapa na minus 1 todivide kunoku na minus 1 zvoreva kuti maminus achachekana. Kureva kuti tinenge taana cos theta is equal to minus cos of 180 degrees minus theta, like this. Iyi transition yanzwisika here? Okay. Kuti transition iyi mainzwisisa here kuti tabva sei pa stage tichienda panapa pekuti cos theta iri equal to minus cos of 180 minus theta. Okay, zvandingotaura panapa nezvekuti kana tina minus cos theta is equal to the cos of 180 degrees minus theta, izvi zvakangofanana nekuti cos theta iri equal to the minus cos of 180 minus theta. Like negative ino ish inogona kungouyawo kunoku by virtue of kudivide na minus 1. Kuti ndiri kuti minus inoyi inogona kutransfer ichiuya kunoku by virtue of kudivide na minus 1. Kuti cos theta is equals to minus cos of 180 degrees minus theta zvakangofanana nekuti minus cos theta is equals to the cos of 180 minus theta. Ndozvandiri kuzama kutsanangura. Okay. So I don't want to confuse you panapa, but ndiri kufila kuti I'm working against my will. Alright. Tinoianswer sei question iyi. Taudzwa isusu kuti the sine of y is equal to 5/13. But from chasho tawo tinoziva kuti the sine of theta iri equal to opposite over hypotenuse. Zvazvinoreva ndezvekuti tikaisa right angled triangle yedu panapa like this, iyi ndiyo 90 degrees inoyi, toti y iri panapa, zvenge zvichireva kuti iri side opposite y ndo 5, then iri side iri which is the hypotenuse ndi 13. We are together ka anditika? Okay, taudzwa kudaro kana takuda kunoanswer A manje, we should know kuti minus cos theta iri equal to the cos of chi 180 degrees minus y degrees.
like this. But chi chinonzi 180 degrees minus y. Andi tinoziva kuti on a straight line we have 180 degrees. Saka kana chiti 180 minus y tiri kungoreva kuno kunze kunoku ndiko kunonzi 180 degrees minus y degrees. Are we still together here? Okay. Saka before we go anywhere tinofanirwa kudai so. Okay. Saka cos theta iri equal to chi according to chashotawo. Yes, adjacent over hypotenuse. Saka tikada kunyora iyi manje tichiincluda y and zvainoreva ndezvekuti panapa inofanirwa kuva theta by the way. Zvainoreva ndezvekuti minus cos y iri equal to the cos of 180 degrees minus y. Tango replace theta na y. Anditi? But can you see kuti tikada kutsvaga cos ya y panapa hatikwanisi kuiwana because the cos of y inenge iri equal to adjacent over hypotenuse, of which adjacent ndeino ishi yatisiri kuziva iyi and hypotenuse ndi 13. So do you see the need yekuti titange tambotsvaga adjacent inoi kuti tizoishandisa kutsvaga cos y? Can you see the need? Saka ndiri kuti nini? We know kuti cos theta iri equal to adjacent of hypotenuse. Handiti? Tiri kuda kutsvaga cos y. Mapaona? But kuti titsvage cos y manje hazviite because y paari panapa adjacent yake ndeino iyi yatisina kupiwa. Saka tofanirwa kutanga tatsvaga chi? Adjacent. Togona kutoinyora panapa adjacent. Mapaona? Kuti izoshanda pakutsvaga chi? The cos of y. Saka adjacent tinoitsvaga tichishandisa which method? Alright, let me jog your memory. Actually apo panoshanda Pythagoras theorem. Tina hypotenuse, tine opposite. Kana tine right angled triangle, tikapiwa 2 maside. Rechi 3 takutongoshandisa Pythagoras theorem. Saka zvoreva kuti panapa tichangoti 13 squared is equal to 5 squared plus adjacent squared. Can you confirm kuti maona kuti toshandisa Pythagoras theorem? Yeah, before tatombotaura about an angle, you just have to know kuti kana tiine a right angled triangle topiwa 2 sides, kuti titsvage the unknown side all the time tofanirwa kushandisa Pythagoras theorem. Even though sometimes we can actually use trig ratios kana takapiwa maangles etc. But kana takangopiwa 2 sides the right angled triangle, side rechi 3 tinoshandisa Pythagoras theorem. So now 13 squared ndiani? Ndi 169. Okay, saka panapa tiri kuti chi? Togona ngatitange tadai so. Saka 13 squared minus 5 squared iri equal to chi? Adjacent squared and saka tati 13 squared ndi 169, 5 squared anenge ari 25. Saka tikasubtracta tunowanani? Okay, 13 squared subtracting 5 squared 144. Alright. Saka zvongoreva kuti adjacent squared iri equal to 144. Then panapa ndo patinotora the square root of both and saka what is the square root of 144? Adjacent yedu iri equal to chi? To 12. Kureva kuti panapa pari equal to chi? To 12. Saka kuweka uku I think kana ndapedza panapa ndoda kudzokorodza question iyi ndichikuratidzai kuti munaipresenta same exam because tangobvonganyidza panapa. Saka taziva kuti adjacent i 12. Zvatava kuda kuita panapa ndezvekuti takuda kutsvaga cos of y, of which cos of y iri equal to chi? Adjacent over hypotenuse, which is equal to adjacent kuna y ndi 12 handitika, and adjacent anzani hypotenuse ndiyani ndi 13. Ndizvo kaizvo. Toya panapa tova tati since we know isusu kuti
the negative cos of y iri equal to the cos of 180 degrees minus y. From 3 trig ratios atakaita yaya aiti sin theta equal to the sin of 180 minus theta minus cos theta equal to the cos of 180 minus theta minus tan theta equal to the tan of 180 minus theta. Ndo patatora panapa tichireplace theta na y. Mapaona? Saka what it now means panapa ndezvekuti question yedu anti yati titsvage a iri kuti titsvage the cos of 180 degrees minus y like this. Saka this is equal to, according to this, minus cos y. Tova tati where cos y is equal to 12 over 13. Therefore, the cos of 180 degrees minus y inenge equal to minus 12 over 13. Tasvika tese ri paansa kana pana pamuda more clarity. Musatora mhepo. Tasvika iri tese. All right, it's fine. It's fine. Okay, it's fine. Rega sezvanandavimbisa rega ndingoitangidza yese ndichikuratidzai kuti muexam munoinyora sei, munoiansa sei muexam. But it's interesting. Yetwa number 14 2020 zova ndemanje manje. All right. Saka mansara tunoita question iyi ndaaya. Taudzwa isusu kuti it is given that the sin of y is equal to 5 over 13 and that y is an acute angle. Find as a common fraction. Saka zvatinoita zvekutanga ndezvekuti the moment tataona pakanzi y is an acute angle, tatopiwa hint kuti tofanirwa kudrowa chi a right angled triangle like this. Then we know this is 90. Panapa panzi sin y kureva kuti included angle yedu ndi y. Then graph paper kwedu kunoku izogona kuitirwa graph paper tinge takatoisa chasho tawo kudhara. Mapaona? Then manje taudzwa kuti it is given that the sin of y is equal to 5 over 13. We know kuti sin of theta is equal to opposite over hypotenuse. Kureva kuti sin of y manje inenge iri equal to opposite foot over chi hypotenuse. Opposite ya y panapa ndekunoku. This is the opposite of y. Saka namba iri pamusoro sin y is equal to 5 over 13. 5 yakuya pai pamusoro panapa, yakuya panapa, then hypotenuse of course yakuya apa. Mazvona? Confirm kuti tasvika tese rapo pakudrowa our right angled triangle nekuilabel. Saka kwanzi sin y is equals to 5 over 13, yet sin y is equal to opposite over hypotenuse. Saka opposite inenge iri 5, hypotenuse iri 13. Zvatinotanga kuita tinoti panapa tinogona kungopati x apa. Toya panapa toti consider x. Saka nachiti consider x tinongoti toda kutsvaga side iri kuitira kuti right angled triangle yedu izare. That is the idea yatiinayo iko zvino izvi. We need every other side on the right angled triangle. Saka using the Pythagoras theorem tinoziva kuti 13 squared, maybe rega ndirege kukujambiri ai panapa. Toziva kuti hypotenuse squared is equal to a squared plus b squared. Make it a point kuti pese pamunoansa ma questions ane maformula tangai manyora formula yacho. Saka kana takuda kuireplace tichangoti 13 squared is equal to, because 13 ndiyo hypotenuse, tova tati 5 squared plus b squared. And
panapa tati consider b tinogona kuti consider b panapa kuti zvive easier. I hope ndakuconfuse aya because kungoti consider b taname this side tikariti rinonzi b. Saka teta kuti 13 squared minus 5 squared is equal to b squared. Then tikasubtracta panapa taona kuti tinowana 144. Saka b squared is equal to 144. Totora the square root of both sides. Saka b inenge iri equal to 12 like this. Togona toya panapa toti is equal to 12. Handiti tatopedza imwe part. Then manje imi muexam menu munenge muchinyora muchidzika kudai so. But inini handikwanisi kudaro because ndoda kuti zvese zvioneke kuti zviri kufamba sei. Saka ini ndakutangira kunoku nchidzika ndozotangira kundodzika. But imi muexam muchinyora muchidzika. Handiti. Saka tawana kuti b is equal to 12. Tinobva tati isusu consider the cos of y. Toda kutsvaga cos ya y. Saka we know kuti the cos of y is equal to char adjacent over hypotenuse. Yet adjacent takatarisa y anenge ari 12 because uyu ndi 5 iko 5 unoyu inenge iri opposite. Adjacent anenge ari 12 kana takatarisa y. Saka totonyora 12 over hypotenuse ndi 13. Hatichakwanisi kuisolva any further because hatina namba inopinda muna 12 na 13 singasei remainder because 13 iprime number. Ndo reason yacho. Tanyora kuti cos y iri equal to 12 over 13 tobva tazoti togona kuti since we know kuti minus cos theta iri equal to the cos of 180 degrees minus theta. Izvi zvabvepi? Zvabva mumusoro medu from lesson ratakaita. Saka since minus cos theta is equal to the cos of 180 degrees minus theta, teta kuti therefore tango replace theta na y. Minus cos y inenge iri equal to the cos of 180 degrees minus theta. Sa ngatiinyorei takangotanga neinoyi hazvina effect. Zvongoreva izvo kuti cos of 180 degrees minus theta iri equal to minus cos papa just theta ndi y. I'm sorry because ta replace y na theta ka saka pa ndi y. Sa cos of 180 degrees minus y iri equal to minus cos y. Tikaenda question kwedu a iri kuvhunza the cos of 180 degrees minus y degrees. Tinenge takauya panapa toti since cos of y iri equal to 12 over 13, therefore the cos of 180 degrees minus y degrees inenge iri equal to minus to replace cos y 12 over 13. Answer yedu yatobuda. Zvazonzwisisika here kana kuti pane pamwe panoda kutsanganangurwa futi sekuti kaya exam inorohwa hazvinetsi. It's just procedure. You just follow procedure. It's not complicated. Go follow my steps as they come. Ko iyo yatani haichanetsi kai. Yatani muruda kuyatemta here. B yacho yakanzi tan y degrees. Iyo haichanetsi iyo. Rega ndikura. Alright. Saka kuiansa tinongoya panapa toti kala yandashandisa iri kuoneka here. Alright, saka ichashotawo tanzi titsvage tan y. Saka tongoya panapa toti the tan of y degrees iri equal to tan imbori equal to chigara zviya opposite over adjacent. Saka kana tiri pana y opposite ndiani ndi 5 kuadjacent ndiani ndi 12. 1 mark.
yatopera. I bet manga maita zvekuti minus tani chichi. Saka okay, but saka iyo paB yangova normal. Like matsvagiro anoitwa tan ari normal. A manje ndo yanga ichida kukatwitch. Ina way yekuti patakaita this part of the lesson hatina kumboisa examples. Because mubhuku story now. Saka ndo atova maexample acho yawa.